Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba no fumura no itama. Team yangu ndipo mkuja se katadzoka zvakare zvirikupisa naskimbo aiwa zvirikupisa tokupai team yangu pasati apinda pane zvirikupisa zvanasika nongobayo button subscribe so that musare pane zvese zvichiitika zvirikupisa paZvokoto TV handiti asi kana wakasubscribe kudhara zvako aiwa ngoma ndiyo tikosifambira nyaya dzacho handiti tiri mastreets ari kupisa boys dzangu mushure meunge kune video tenderera mushure meunge gafa achibviswa pastage nemapurisa emuZimbabwe mushure meunge ari padance achijambisa vanhu vachizoti nyacho zvinozofamba chezvo ndopakutsvaga umbowo vamwe Zoni akapfurira Carefree time but zvisinei mashozi mamwe ari kuitwa mapunge 1 kogafa enda vabva zvorimakirira kudaro izvi hazvisi kufadza magafa akawanda nevanhu vazhinji vemuZimbabwe vakawanda but zvisinei kuti muzondoromega polisi yedu yemuZimbabwe ichiita zvaiita kuti zviriko here izvi mangoti izvozvo zvamunofunga mucomment section sare muchizondira mega. Video of the week vakuna Prof Munich vachitiwo inyasha sedenga. Akuzukuda kwangu baba inyasha sedenga. Akuzukuda kwangu baba inyasha sedenga. Mwari maita zvenyu Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba no fumura no itama.